I'm fine, Michael. Seriously? Ndirnani. Yes. Pastor, I have a question andinayo. All right. During the week nanchiverenga Bible. But paverenga Bible apa pane zvakauya musoro mangu. Tinoziva kuti Bible iri ndere chokwadi here. Tinoziva sei kuti Bible iri zvarinotaura ndezvechokwadi and zvirimo zvacho kuti zvinozoshanda zvakamira sei. Okay. Well, your question is as old as time itself. Okay. Yeah. But unfortunately, andikwanisi kushandisa the Bible itself to Okay. yeah, to make it defend itself. Okay. But hazvirevi kuti hatikwanisi kuresponda to that question. All right. Sezvindataura kuti mubvunzo waane wagara ungoripo. Ungoripo. Yes. And I can assure you kuti as way back as before 1946, at some point those who believed in the Bible vakatombosvika pakufunga kuti havachakwanisi kumita macritics eBible because vanga vasakwanisi kuramba vachidefend a Bible kuti riri authentic, vasina evidence imwe inobatika iri outside the Bible itself. Yeah. But by 1946 something very dramatic happened. Okay. Ku Dead Sea kune macaves ariko anonzi the Qumran caves. Okay. Yeah, kamukomana kaitofudza mbudzi. Saka pakaifudza mbudzi mumacaves ikoko kaikanda matombo mumacaves meme. Paakakanda rimwe dombo akanzwa kuti makaita an echo. Yokuratidza kuti mune something chaita an echo. Okay. Vaapinda kwakuna mune mazikate mahombe. There were about 6 of them. Okay. Akutarisa kwakuna there were some scrolls dzadzirimo dzakanyatsopetwa zvakanaka. He went back akanodaidza vakuru vakauya. And as they were, vachipedhendura mascrolls aya, they discovered kuti they were portions a scripture, especially rakwanisa kuna rakazara on the book of Isaiah. Airatidza kuti anga akanyorwa kudhara. Okay. Saka vanhu vakanga vachiti maybe this was just a fabrication, someone's make up. Okay. How do we know how this thing is authentic? Zvakaitika. Nguva iyoyo pakawanikwa those Dead Sea Scrolls, it became a very strong starting point yekumake an argument. Okay. Kuti if these scrolls are being confirmed kuti haasi enguva inoyi 20th century, Yes. but ndeyekudhara, then it means kuti patiri kukompea zviri apa nezviri riri kunzi Bible zvakadii zvakafanana. Saka ndo chaiva chekutanga. Then ukadzoka chechipiri chinoita kuti vanopokana neauthenticity yeBible vashayikana nharo kana one inyaya yearchaeology. Vanhu vanochera vaya haugoni kuitira nharo archaeology. Yes. So nekuda kwokuti kune vanhu vanoda kudefenda Bible, they also spend their time and resources vachinochera nekudhiga nekutsvaga vachinobuda neevidence vachida kuona kuti alright, gatiti pari kunzi Jericho yakadonha, voenda pacho pari kutsanangura neBible ndo paiva neJericho, vochera vachidhiga kupinda pasi. They are finding evidence inotaridza kuti zveshuwa ikanotestwa scientifically iri kuratidza kuti something of that sort happened. Like the walls of Jericho, pavakanodzichera vachinodziwana, they were found them intact akadonha. Archaeologists, they discovered kuti ari kuratidza kuti madonhero akaita haana kudonhedzwa nevanhu vari panze sekuti maIsraelites anonzi aitenderera, haasi wakadonhedza Jericho. Tomboti wall ikadonha yakadai, mukati mayo munofanira kuoneka pamusoro. But iye roratidza kuti akadonha akadai but achidonhera kunze. Okay. So even science can't explain kuti saka rakadonha sei wall iri ichidonhedzwa nani, akamira kupi. Even chikafu chiri kuonekwa chiri granaries anga ariko chiri kuratidza kuti hachina kukwanisa kutsva because Bible inoti yakatsva kwenguva pfupi Jericho ichibva yaparara. Saka nanhasi pavari kuchera vari kutoona magrain ewheat yenguva iyoyo ari kuwanikwa ari imomo. That may sound interesting, but zvandonyanya kufarira manje ndezvazvo zvingaapile kwauri inonzi infrared technology. Ndofunga kana uchitarisa bhora unomboona kana munhu aakusabhurwa mubhora vanotiratidza paafamba pese muground. That is infrared technology. Inotreka maheat ningirikini yemunhu pafamba munhu pese using satellites and heat. Saka pavari kushandisa that technology yavabatsira kuconfirma kuti at some point a very huge number of people yakafamba from Ramesses in Egypt towards the Red Sea. Okay. And makore acho ari kubudisa that technology exactly makore akararama ainzi Pharaoh Ramesses, who was the Pharaoh of the Exodus. Saka it's confirming the Exodus kuti kwakatombobudwa ende iri kuti not less than 1 million people wakafamba nguva imwe chete. And that is science. Whether the person believes in the Bible or not, but it's science.
saka kana uchitobhilivha iwo kuti uchiona bhora ndopafamba player ningi during using infrared kuti uzorambe nekuti akutaura kuti kwakambofamba vanhu vakawanda from Egypt to the Red Sea during this time unenge wakungozvidhifita wega. So even the exodus is confirmed by science. Hazvisizo zvega, kune narrations anowanikwa akaitwa handed down to certain vanhu vekubhabheloni nevanhu vekumesopotamia, oral tradition inotsanangura inonzi the Atrahasis epic, inonzi the Gilgamesh epic, koita inonzi the Enuma Elish. Zvii zvandiri kutaura izvi, vanhu venzvimbo iyoyoyo by oral tradition vaitsanangurirwa nemadzibaba avo kuti nyika yakabva kupi. The Genesis, vane yavo version ye the Genesis story almost parallel neiri muBible. Zvinozongosiyana nema-names like, but isu patinoti Noah muBible wavo anonzi Atrahasis. Ndosaka izonzi the Atrahasis epic. The Enuma Elish, they are talking of the Mesopotamian version of the creation. Ukanoiverenga, maybe you can Google these things. Enuma Elish, Atrahasis epic, and the Gilgamesh epic. But narrations, vanhu vasingatombotendi Bible, but vanongokutaurira kuti kwai vane munhu ainzi Atrahasis akavaka ngarava akapinda nemhuka ngarava akadai, almost parallel to the biblical version near the book of Genesis. Saka zvese izvezvi oral tradition, science and archaeology zvinoconfirma the authenticity of the Bible, not to mention the historicity of Jesus Christ himself. Izvozvo uchida kukwira ndege kuenda kuIsrael, vanokuratidza kuti apa ndopakaitikira zvakati nemurume ainzi Jesu. Uchitaudzwa nemujudha anga asingatendi zvacho, asikatodonzwa zvinonzi Jesu Kristu. Saka achitokudza kuti apa Jesu akadai, apa Jesu akadai, apa. Saka kuramba kuti Bhaibheri nderenhema, unenge uchiramba zviriko kunzoko zvinoconfirma kuti narration yeBible it's authentic. Okay. Yes. Thank you very much, Pastor. Ndabatsirikana zvekuti. Thank you. Yeah, it's a bit difficult because I can't use scripture to defend it, but zvimwe zvese zviri kunze zvinokubatsira. All right. Ndikaita another question, I will still come back to you. You're welcome.